Petros Makunde. Petros Mufunde. Mufunde. Silakhishwayo. Sidini Mwenga. Yayaze kutora munda wangu. Ndoda kuti mubve pamunda pangu. Yanemboudza kuchitibva nemari da. Kutaura izvozvo ndiPetros Mufunde aitaura kuna Chiwaya Naki naSidini Mwenga. Takatinzwa Petros kuti munda wako. Happy birthday. Mhuri yababa yabo vangu yakauya machinda mbuya 1947 ichibva kutanda tichibva tasogara petakagara mu 1950s kwatibvakuwa minda yemaeka pamwe chete baba vangu munin'a wavo baba wavo. Minda iyi inotangira kudunhu kurodhi ichibva yapinda murwizi. Yapinda murwizi ikoko ndokwatakaita garden redu. Isu takarerwa negarden ndo garden iroro rakatiraramisa makore ese ekurarama kwedu. Ini ndakazobarwa wa 1960 garden iroro richishanda. Kutaura kuti wakoma wangu wakabarwa ini ndabarwa 6 wakarerwa naiwayo. Hanzvadzi dzangu dzakazobarwawo masure dziri 4 dzakarerwa negarden iroro. Kusvikira hondo yezotanga 1976 ini ndinenge ndiri mujibva ndinenge ndiri mujibva mukuru. Mabhuku matatu ainge akabatana kuti Gozvimba naGurure. Imomo magadheni aya enga kungorimwa zvekungoti vanhu vaone chekungodya chete, kwete kurima zvekuita zvebusiness. Pamusana pekuti nzvimbo iyoyo yakenge iri base yamaComrades. So tichizobva ipapo ininiwo sevamwe wana munharaunda nemumusha ndakazoendawo kumaguta kundotsvaga chouwiri kundoshanda tichisiya baba namai vari vapenyu vachishandisa gadheni iroro. Gadheni iroro vakaramba vachishandisa dzamara vazotora mumwe muzukuru wavo eigara mubhuku rimwe chete neni kuuya kuti ona muzukuru batsirikawo munharaunda muno uwanewo chinokuyamura vana vachidya vana vachitengesawo kutione chinobatsira mhuri. Inini ndozodzoka kwapera makore akati kuti 2019 ndobe ndakadzoka ndokuona gadheni yangu iri kushandiswa nehama idzi. Saka ini ndozoti hama iri gadheni rangu iri. Saka gadheni rangu zvandadzoka ini ndakuchikumbira kuti mundipe gadheni rangu ngekuti ndoda kurishandisa. Ipapo batatadza kuirara. Ende pashure pacho ipapo padombo pedu pane kuvhute pangu kuvhute rwangu penge patorwa neumwe wehama izodzidzi. Tikakweshana zvakare wakazobva. Zvino ungatora gadheni zvakare. Kutaura kuti kuroedzera kwokutora kwenguve mawari. Mugadheni mune madziva etakachera isusu. Kareko chirimo chega chega taitoramba tichiita renew kana kuti kufukunura madziva ayo kuti tione zvekudiridzisa. Mune mimengo yakadyarwa nababa wangu nasono hatisokwanisa kudya mimengo iyo pamusana pekuti kunowana kushandisa hama dzangu dzinoda kushandisa gadheni iroro. Ini pendakati gadheni ndakurida ndombobva tamboendesa nokumatare kuno kumajesiti pandaita withdraw case kubayaza ndakatenda mbuya rino tikagara 4 sessions. Pamasessions station yekutanga zvakatonzi nachief chendambuya pamusana peevidence yakenge yapohwa nehama kuti ipo pari kutaurwa naMufunde kuti ndepake ipapo minda yemaeka iyo haisitori yake atori muyadhi yechikoro. Ndikati haiwa zvamusi yadhi yechikoro. Saka chief chendambuya wakati sabhuku Ishe chendambuya wakati sabhuku chenda unonditsvagira mhinduro yemibvunzo miviri yandiri kuti undiigire. Pamhinduro mbiri idzodzo ndobva ndapa judgment yangu. Mibvunzo yangu yekuti Mufunde ari kugara munzvimbo yechikoro here?
2 minda yaMufunde ndeyemaeka here. Zvikanzi ndiri kupa masondo matatu. Masondo matatu akapfuura tikadzokerazve. Zvikanzi handina kunge ndatsvaga information iyoyo. Saka zvikanzi iwe hausi kurwadzika ngekuti hakuna chako chiripo. Uyo ari kurwadziwa nenhaka yake. Saka iwewe Mufunde chienda undotitsvagira mhinduro yemibvunzo miviri iyoyo. Ndikati zvakanaka. Ndokumbira Ishe ndikati kuti ndinotambirika ndipeiwo tsamba. Ndapuwa tsamba yekuuya nayo kuMakoni Rural District Council. Ndauya nayo ndikapa tsamba wakapindura tsamba iyoyo. Ini ndikatora tsamba iya ndikadzoka nayo kunashe. Ndadzoka nayo kuna Ishe. Ishe wakati iwo zvakanaka tazviona. Ipapo ndio pakabva pazotanga zvitsva zvokuti toda kuenda kunzvimbo kune gadheni racho kana kuti kune munda wako wakatorwa iwoyo. Ngekuti peke pakunzi hanzi harisi gadheni kana kuti munda. Ndikati land iland bedzi. Munhu anoda kushandisa gadheni kuita gadheni anokwanisa kushandisa kuita gadheni. Anoda kushandisa kurima chibahwe kana muzhizha asi land ndiyo yakatorwa ndiri kuda iyoyo. Saka kwakuchizouya kwapera mazuva akati kuti Ishe wakagara pasi, vanhu chiunga chevanhu chikauya, vanhu vakazotaura zvavanoziva, asi ruzhinji rwekenge rwuripo. Vanhu vakazouya after independence, vanoziva kana kuti vane ruzivo rwezvakazoitika mumasure, kwete zviri original. Pekenge paine vanhu vairi bedzi wekenge waripo, wakagara wachizviziva kuti izvizvi musha uyu ndekwaMufunde, nzvimbo iyi ndeyekwaMufunde, gadheni iri nderekwaMufunde. And iwo wakatopawo uchapupu ihwohwo wachieftainda mbuya wakazoti iwo Ishe wakazoti iwo gadheni ndiri kupa iwo vari kurima iwavo. Asi iyi nhaka yangu, inhaka yevana vangu, inhaka yevazukuru vangu, inhaka redzinza rekwangu. Yatorwa yandakutadza inini kuti ndikwanise kushandisa nekuraramira pairi. Ngepamusana pekuti yakushandiswa yatorwa nevamwe wasiri inini Mufunde, wasiri wanana Mufunde. Ndosaka ndakazokumbira ini kuti andikumbirawo tsamba ndiende kuna mambo. Ini ndokuya kuna mambo kwakusitopira nyaya yangu. Zvazosvika kuti nhasi uno tigare dare pano mazvita mambo. Mambo chete. Ini nawe kutaurwa naMufunde handizivi. Ndakangobarwa ndichirima mugadheni rairima vabereki vangu. Kana iri nhau yemunda handizivi. Handina munda wawanda. Ini ndakaberekwa 1970. But warutaura kuti hondo ichitorwiwa 1980. Ini wabereki vangu vakazouya 1979 ndokuzopuwa gadheni iro rasa. Inini kwakuchikurawo ndi 79 vanga vachitorima 76. Vatoti hondoka yapera handiti. Gadheni iri rakatanga kurimwa kare inisati ndatobarwa. Hondo yakazotanga 1976. Ndichitotaura kuti ndipedafura mberi ndikati kushandiswa kwamagadheni ako kwadzikira. Asi tiri kushandisa magadheni ako ngekuti rekenge riri bhesi remakomurudzi. Vanhu vaisadikana kuti vaiti mvemve ipapo. Ndo zvandataura. After 76 in 1980 makashandisa. Raishandiswa nababa vangu. Saka ndozvatinoti iwe kuti rakange riri kushandiswa nawo kuma-80 iwe kuti ndopandakazvare. But ndapindura ndichi ndakaberekwa 1970.
1979 ndokwakauya vabereki vangu muarea vakapiwa magadheni 1983 navazvimba saka panga pasina anga ari kurima ipapa. 1980 iwo wakapedza kusenza gore baba wangu inini wakabvumidza kushandisa ma1988 ngoti ndokwekenge wasasanzwa zvakanaka, asi kubvira about 1980 waitoshandisa nemuzukuru wavo wokonga watodaidza kuti uyawo muzukuru wako anogara muraini, waigara muraini medu mumwe chete, muvhireji mumwe chete, ubatsirikewo kurima, wana wachidya zvimwe uchitengesawo. Mambo makoni tisingakupedzere nguva, nyaya yawamupfundi wachitanga nyaya yawo yakagarwa pasi sebhuku rekwazvimba. Wazvimba wari wapenyu sabhuku zvanzai waba mupfundi iwo uri mwana wasara apa uri pamba papapa munda yengerena papa wako, munda wapapa wako muganhu wawo ndeuyu. Wapedza kudaro wamupfunda wana kuzvinzwisisa kwakuti simuka wamupfunde muganhu wavo wakamira sei. muganhu wawo minda yawo baba wawo ndeyemaeka, mapfekerero inge akaitwa ipapa, maeka aisapinda mumawetlands, magadheni emazvimba akaiswa mumawetlands. Saka kumhiri kwatiri isusu tiri 6, kune rimwe mhiri kune vanhu about 9 ndio mapfigiro akaitwa makaita. Wadaro wamupfunde watadza kunzwisa tera zvatorwa nasabhuku wedu, wamupfunde wakauya kudare raMajor Street. Kubva wauya kudare raMajor Street nyaya yabva yatongwa, wamupfunde bwaramba kupinda mukoti, vatapuwa judgment nekoti. Tapuwa judgment nekoti, takadzokera kumusha. Paita chinguva koti yakati endai mundokontinya nezvemenge muchiita nyakumang'ara. Haana ba pinda mukoti adainzwa katatana kusiko vadasimuka ipa kwakudzokera nekumba. But tisati tasimuka wakati rakatibvunza kuti hamuna zvichemo here, tikati zvichemo tinazvo. Munhu wamuri kuti haapo mamudainza haapo ungatinai mukoridhomu 1 mukoridhomu mekoti zvanzai watamudainza katatu, dzokerai nekumba mundokontinya muchiita zvinenge muchiita. Watadzokera kumba, tadzokera kumba kudaro takazoona futi tadainzwa kwa headman Chendambuya kunzi masungiswa nawamupfunde. Wataita zvinodiwa izvozvo kunzi uyai kudare, tikabvisa mari dzedare kwa headman Chendambuya. Wachendambuya wakatonga nezvakanaka, zvakanzi kwete handei panzvimbo tindodainzana wese wana musoro jena vanoziva nezvenzvimbo iyo. Headman Chendambuya wakauya zvishua, tikaunganidzwa tese mabhuku 3 zvimba mugadzi. Kubva taunganidzwa headman aisada munhu ane 70 years above kupa umbowo padare iro. Yakazvitonga ega nyaya wese ngaine above 70 years aingosimuka aita kuti aiwa gadheni rababa wawo riripo, hawazi kuririma. Magadheni atikurima isu takapuwa negovernment. Magadheni aya ane chibhorani cheirrigation. Kwanzi aiwa haungaitewo zvinhu zvakasoitwa kare, woda kuzvichundurudza after 50 40 years, hazviiti. Gombo ripi nguva yese baba wako vari wapenyu. Headman Chendambuya wapa mutongo wavo zvanzi aiwa vanhu rambai ini muchirima gadheni. Saka tine judgment yekukoti, tine judgment yaheadman panyaya idzi. Headman wakasvika panzvimbo wakazvionera wega, wakadainza wada musoro jena wenzvimbo, nyaya ikatongwa munhu wese aripo. Saka uya surprise nakuti nhasi
Wamfunde futi wauya futi pasi pamambo mako. Tiri kutaura isusu gadheni nekuti maproblemu haaperi. Kutaura kuti gadheni iyi munda wavo unogumira uku, rwizi ruri kudzasi uku. Pakati perwizi nemunda wavo apa ndo pane magadheni enyu apa. Dispute iyoyo kana yakadaro haiperi nekuti takazviona isusu kuti munhu akaenda kugotsi kwemunda wemunhu kuuya kuita gadheni kugotsi kwemunhu, dispute yacho haiperi nekuti uyo anenge ari access to the river. Zvaanoda access to the river, it means akupfuura nemugadheni reshe nemugadheni risiri rake. Ndobva taona kuti isusu wetland, munhu wese ane wetland kuseri kwake ngainge airi gadheni rake, nekuti ndo zvinopedza madisputes. Nekuti ukauya ukaenderwa kugotsi kwako iwewe, worked neo tikaona madispute acho iyayo haaperi, anoramba angori madisputes asingaperi nekuti munhu anenge akakutsika kugotsi. Mukoma wacity gadheni takatanga kurima 1983. Makore wacho ari wapera. Ndisende kuti gadheni harisina baba wake, ndera baba Mwinyi. To the extent yekuti baba wake nababa Mwinyi vaisatowirirana, vaisaonana kana kunhamana kuya. But we are surprised now it comes achiti munda ndewake, hausi munda wake. From 1983 kusvika nhasi, this is 41 years. Tichirima ipa. Saka gadheni ranga riri baba Mwinyi wake. Ituzi history yokuti baba Mwinyi ini pandakaberekwa. Kuti gadheni ranga riri baba Mwinyi wake. Iyo baba Mwinyi wake ndo wanga vari munda. Gadheni aikuona kuti chii mire mambo varikutaura tiriupa evidence from evidence from what ndakazobvawo inini kuti ranga riri gadheni ranga riri baba Mwinyi wake. Baba Mwinyi wake. Then varazoita change hands, vana baba vangu vakazopuhwa na sapo gadheni iroro 1983 takatokuroti chitorimo mugadheni. Saka takatozoshama 2019 waakuuya wakuti gadheni rangu. Mazvita pamusoro inini zvamakapuwa gadheni inini pamotime pamwe zvamakapiwa aiwa kuti kavhizita tikaona Mwinyi mutauro uri kuti makanga mine mango tichikura taubvira tabvisa mumango hamuna mumango zvandikuona ndibatsire kutaura kumasure. Gadheni rababa munini wangu riri pamasanga pekarwizi kanobva kurutivi kune kanobva kuriwo ndo rababa munini wangu. Iroro nanhasi rakadaro harina kushandisa nemiti yacho ndo baba munini wakatedza baba wangu. Uye zvekutaura kuti hanzi taisafambidzana isu taindofudza kumudza boni. Baba munini wedu waiti kana wanaiwa wachibva mumunda mavo waizowanda mvura kumba medu. Nawo handiziwa hangu kuti wekenge wabarwa here mazuva ekukurisana kwababa wangu ndandapfuurira mberi kuti gadheni redu ndo rakabatana nerababa munini wedu. Mugadheni imomo kurutivi kuri kurimwa nana waMwenga kune madziva matatu etakachera isusu. Kurutivi kuri kurimwa na waChiwaya kune Mmengo. Gadheni munda uri kunzi hausi waMufunde baba wababa wangu inini ndo wane munda uri kupinda mugadheni. Ndini mufunde wacho, ndini mudyiwe, ndini nhaka yacho iyi, ndo nhaka yangu iyoyo yasekuru wangu, yababa wangu, yababa munini wangu. Ndini mufunde wacho. Hakuna munhu anokwanisa kuuya achiti
achipokekera pakati pangu nasekuru wangu wedhe tainzwanana taipesana hazvinei nani izvo. Iropa rangu ndiri ropa ravo. Kuita court and law kuenda panzvimbo nekuti kuno kunonzi aivhiyiwa samuri panzvimbo ini ward 5 councillor Machenda dispute yevarume ava ndichitarisa ndakazova 1950 zvinoreva kuti kana ndakati uitawo makuru pazva Councillor Chidemo. ward 5 Chenda Leonard Chidemo. Nyaya yekutaurika izvi ndakanopresenta ndakazodaidzwa musi waenda changamire wedu Ishe Chenda Mbuya panzvimbo kuti kanzira hatingakusiyiwo kunze nenyaya dzirikuitika mumheni. But before that pachangamire kwanhingi kwaIshe Chenda Mbuya ndakapinda daidzwa zvinhu Unozwa zvamuri kutaura zvekuti changamire. Wanonzi changamire ndizvo Ishe wanonzi Ishe. Hawanzi changamire. Tine kuva kune mumwe mambo munoenda. mambo ndiwavava Ndiwo wanonzi changamire. Kura kwandakaita handina kuuya kana kuti ndazvarirwa ndakurira. Nyaya yekutaurwa nawo Mufunde zvakangotiomei kuti tizvipatsanurire kana kuti tizvijekese. Vamufunde apa mugaro wemunda wavo unondosiya kunze kuine nzvimbo dzakasadzwa nasabhuku zvimba probably ndofunga nekanzuru here nevaipega vaya kuti ya nzvimbo hakuna zibani zvariri bani kudaro. Vamufunde ava ndakaudzwa nyaya yekuti vari kuti handichadi munhu kuseri kwangu kweminda iyi panogumira mugaro wemunda wavo. Nyaya takaitseketedza tikafamba mimengo yavari kutaura iyi yekuti mimengo yatosimwa kune vabhikozi muri kuona vairi apa vairi nhasi apa asi vakembengo vasungiswa vari 7 vamwe gore rino ndokutadza kuiba kusaona apa padare rinei. Vamufunde kuti vanhu ivo vakabvuma kuti aiwa isusu hatisi asi gore renzara vanhu ivo havana kuimba magadheni umo hamuna chakao. Saka Vamufunde vakatarisana nevarume vairi avo ndo vanenge vakaita production mumagadheni avo. Pane magadheni 6 handiti ava ndo vakaita production. Saka ndo wavari kudzingirira navo. Kanzera imimi Vamufunde vari kutaura zvinhu zviviri. Vari kuti kune madziva avakachera ari mumagadheni, kune mimengo yavakadyara, michero yavakadyara. Magadheni aya amuri kutaura aripo here madziva anoratidza kuti akacherwa? Ndotangira pamumengo kuziva kwatinoita Vamufunde vanonzi Vamufunde baba vaiva angari mugadziri wemaochati asi mimengo iriyo iri nechekumusoro kwete kumugadhira mwenga kunowanikwa mimengo ndekumugadhi kwachiwaya. Kana mukaiona mimengo iyoyo mimengo ichangosimwa zvekuti Vamufunde baba wake uyongorisero wamwe havasaisima zvakapusa kudaro. Right, touya pamadziwa. Munhu achingoita gadhi rake aichera temo, aita gadhi rake ochera chidziva. Ipapo pamagadhi epo ndo pane gadhi rasabhuku zvimba. Ndinoti madziva aya sekutaura kwari kuita ari kuti akacherwa nababa wangu. asandra alipo here madziva Aiwa madziwa gadhi rimwe nerimwe rine dziva ravo. Akacherwa ndivarikuta kuti madziva aya akacherwa nababa wangu. Nekuti tiri kutoona kuti kanzira imi mune interest hamusi kupindura zvinhu zviri
madziwa wanoroti no pamagadheni apa titori nemadziwa wati matatu akacherwa nababa wangu ataichera isusu tichitoita magadheni ipapo hapana madziwa Madziwa aripo ndiwo iwo nemagadheni. Vangatopinzwa kuti zvawakapiwa magadhi ava vakaonawo muine madziva here ndofunge ipapo handingapakwanisi kupapinda kuti zvavakapiwa wemi magadheni nasabhuzvipa wakapiwa nasabhuku zvipa yes nasabhu but imi muri wakapiwa nasabhuku zvipa wachiti baba wangu ndiye wakapiwa nasabhuku baba wataura muno makati magadheni aya ndakatozvarwa baba achitaura imi muri kuti wakapiwa nasabhuku zvipa kana munhu ari magadheni mutunhu anorimwapi makuti zvakatanga kuwanani nasabhuku but uyu ataura ega kuti yangatori nhaka yandakabva pana baba wangu imi makuti wakapiwa nasabhuku uyu arikuti kuti inhaka yandakadii yandakabva naunani kuna baba echiuya imi muri kutaura kuti ai magadheni akatanga newakumanawo wakapuhwatika wakapuhwa awa awa akatosakana akapuhwa kune awo ndiwo wakatanga makachera madzimiri ai makapuhwa imi kwete waona kuti ndozvautaura kansera wati mwana baba wavo wakapuhwa ndatwabvunza ndikati ndiwo wakapuhwa ere wakomanawo akati tichitonga tinonzwa munhu chaatanga kutaura chokutanga ndo chine chokwadi noti kuti chaanozogadzirisa because ndatomubvunza ndikati wakomanawo ndo wakapuhwa here nasabhuku zvimbo zvikanzi hongu ndati wakomanawo handauti mhuri awa ndatoti vakomana ava ndo wakapuhwa here nasabhuku zvimba akati hongu uyu mugadhe kuto ndozvamukadai mataura wakakura warimo but mato wakapuhwa sandizvo zvarundo vakanzi so he is not a credible nekuti uchitaura tinoda consistency ona matsimari wati wamugadheni mune matsime mangani matatu inini mugadheni mangu hamuna matsime matatu mune 1 2 3 4 5 6 akacherwa newabeti wangu 6 ndio akachera ndiani ndakambozvarwa aripo uziwa akachera aiwa ndikubvunza nati munoziva ere akachera uyu ati haazivi hamuzivi kuti ndiani akachera waberekwa wangu iwe shamati ndakaita inheriti iwe pamusoro unoti washona here mbomira nezi muri mashona here wachenda mbuya inde kwamakoti ndinokuziva kainini ndokwakaurwa hanzvadzi yangu inini gadheni renyu iwewe matsime auri kuti mune matsime 6 unoziva here kucherwa kwawo hongu kwete saka uyu usamupikize maningi kuti iyoyo ndeedu iwe hauzi kuzviziva tsime rauri kutisenzesa rakacherwa nani uyo ari kutaura kuti tsime ramuri kutisenzesa iroro nderedu tisi takatochera ramuri kurambira iroro nderedu imakazowedzera mamwe asi akano ane 3 matsime akachera andiunzwa ukataura nyaya soka uchikabvunzwa iwe otanga kutaura nyaya hausi kuziva nyaya kana wabvunzwa taura straight mukoti inandimugurisa mandoini aitsimura mbamo ngoti makutangaitsii ukabvunzwa taura
magadheni aya from 1983 ndo paakatanga kushandiswa redu isusu ndopatakatanga kushandisa kwaMwenga. From 83 anababa wangu vari vapenyu. We never had any issues until 2019 pawakazouya waMupfumbe wakuendesa kesi wakauya court kwamagistrate pakaitwa default judgment. nyaya dzematunhu nemaero akumenda zvigatongi ndo dzemasabhuku nemadzishe nechi nyaya idzodzo ndovanoziya maero. Saka takachikumbire pakumambo nemazivire nyamunoita kuti it's now from 1983 kusvika nhasi pane makore kuti 41 years dzaapo. Isu takangokura tichingoti ndopatinoita chi patinoita gadheni until wauya muna 2019 vachiclaima kuti gadheni rani vari baba ana baba wavo vari vapenyu ati vanangoti vangoda kuclaima wandonema magadhi ava vainawo aripo izvezvo vari kutadza kurima aripo magadheni iwayo. Mazvita Changamire, ndingada kuti ndibatsire hama idzi kuti wari kuti nyaya yakaenda kwamagistrate ikatongwa pakaitwa default judgment hazvisiri zvechokwadi. Zvakanzi munhu amanga apo, saka tiri kubvisa parole kesi kana akuda kuti izotongwa zvakare anoita reinstate that haisiri judgment. Nekudaro nyaya iyoyo ndopayakazoenda kwapera nguva ikazoenda kwatendambuya. Tendambuya wakatondobvunzawo kuti zvamukuti yakatongwa tipei judgment yacho. Zvikanzi judgment hatina, judgment dzinogara kumai kwaMagistrate. Ndozvakataurwa padare musi iwoyo. Topfuurira mberi, nyaya yekutiyo kwaita makore tikatarisisa tinoona kuti makore angavapo asi haasiri makore anotaurwa nemutemo kuti uninterrupted 30 years ndo zvinotaura mutemo. Saka kana pakaita gore rinenge radaika it's an interruption. Kutaura kuti pakutanga kwerengwa futi makore ekuti 1 waMwenga waduku wakaenda kuSouth Africa handisi wangu kuti wakaenda passport here wakandogara makore baba namai wakashayika wariko gadheni ndisina anorima wakachizodzoka wakadzoka wakandogara kuHarare ndipo wakachizorora waroora kwakuchizoya kumusha gadheni risingashandiswe ndo interruption iri iyoyo. Saka kusvika pazuva ranhasi hapana kana a continuous period inonzi magadheni taishandisa inosvika panyaya iri pamutemo yakanyorwa pamutemo kuti 30 years of uninterrupted occupancy. Mazvita Changamire. Sorry, Changamire. Issue yekukotoka kwamagistrate ichokwadi kuti nyaya payakaenda kwamambo Kwaishe Chendambuya about 2-3 weeks ago, judgment yakanga isipo ini ndoshanda kuHarare. Ndakafona tikati tine case number yakati tokumbirawo kuti pochi judgment. Zvinazvino makesi a2019 takambovha recently. Saka zviri kuma-archives, saka muri panguva yekuti itatu. Saka nhasi ndakwanisa kunotora civil case record yejudgment yacho. Saka yanzi masikati anaya magistrate kana varipo vada kuti itaipwe osaina wesuch judgment yoiti vaseiwe kwafield. But paMay 1 kuti muone zvakanyorwa panapa izvo kuti pakaitwa default judgment. Why? Because of the law applicant haana. Saka judgment tokwanisa kuzokupai iripo irikugadzirwa izvi.
maitawo zvakanaka mukupota muchivhura pagere baba munda wavo kuti ndewawo ndautidzokawo kuhistory yezveminda. Munda wavari kugere makare tisati vana baba vedu vana sekuru vedu vasati vatamba yengeri minda yedu. Ndakambozvitaura kuti padare kana sabhuku vanozviziva vasati vatamba kubva kutanda minda yawagere wakazopiwa sabhuku zvimba ekengeri minda yekwamwenga yekwanyazema wawazotamba wakwakuenda pamureko. Pane chakaipa ndikati nhasini wamufunde bvai paminda iri ngwana nasekuru vangu zvinoita nguva yega yega kunoiswa mitemo yechangamira. Pari kunzi iko wakatora wamufundi wakagara mumunda wekwanyazema hachizi chokwadi ngepamusana pekuti pakasvikira vabereki vangu vachisogara panonzi pachekeche next door neighbor yedu nanhasi. Iwawo ndo wakatoti chezvara sezvo mauya inini ndakuenda kwachirenga imi muchigara ipano hatina kupuwana sabhuku. Uyezve changamire mungada kuzivawo zvakare kuti bhuku rekwazvimba rekenge rine mhuri nhatu kuti wekwazvimba wekwachekeche wekwamufunde ndidzo mhuri chete dzakapuwa minda yemaeka. Wese wamwe vanhu wese wakazouya mumasure mapatriarchal lands ano mazvimba imhuri nhatu chete. Wese wamwe vanhu vari kugara wese kana dai wakadarika 100 mutemo unoreva nekuprotecta kana kuti unorayirwa nepatriarchal land kutaura kuti unosiyira niwe mhuri iyoyo iripo iyoyo ndo zvinoita mutemo. Saka kana munhu akutaura kuti kubesu kwemutemo kweke mbenge kuine wedu womutemo waitwa superseded kana kuti wadarikwa nemutemo uripo nhasi wekumapatriarchal lands. Saka nyaya yakuti kwaisombogara wekwamwenga baba vangu inini vanonditaura kuti takagobora minda zvinezvi plain lands takagobora minda. Uyezve ndingada kuti ndibatsire hama dzangu dzekwamwenga kuti wavari kutaura kuti waigara patinogara handipo kwaigara waigara kunonzi kudongo rekwachimutuwa weni wari mubhuku rekwachimutuwa kudhuze nepamugadza mugadza 1 waona chimiti wasati watama kubva ikoko kuenda kwawari zvinezvi. And izvozvo zvakasoitika kare isu tisati tatouya kubva kutanda patakauya tikapuhwa minda ikaiswa mumutemo yenguva iyo yainzi yeSouth Rhodesia ikasvika muRhodesia muZimbabwe Rhodesia. Nhasi uno mutemo iwoyo uri in application wekuti mapatriarchal lands ngeanoramba ari mumhuri. Saka zvekureva zvokuti takambenge takambodai pekezenge pakazodari zvisiri pamutemo hazvitaurichi. Mune makowa edu mawagera. Saka zvinondishamisa ndezvekuti zvinoita here kuti ini ndinototi nhasiwo matongo avo ari kokutanda akataka kugara pachindambuya kuti Nyazema naChindambuya wakarorerana. Ndiri muzukuru mukuru kwaChindambuya tichibviswa mumacheko tichipuwa kugara maChindambuya. Mawagere mundai kwedu tikawasiya wedu wachirima. Nhasi nondoti nini aiwa mfunde buda imomo mumunda mawagere mwemunde masekuru wangu. Takauya kuno kukoti tasumiswa tiri 6 nababa tukabvisa mari yetransport ikaita almost $100 wakaramba kupinda mukoti tikasungisa kwaheadman Chendambuya tikabhadhaiswa $30 idare. Nyaya ikawatsikirira futi. Nhasi tauya futi pano $20 ndenge ndiri kuchemo ipapo changamire kuti nyaya takamboendesa kutu tikaikwa maexpenses edu munhu akaramba kuenda kupinda mukoti tikaenda kwaChendambuya. Yes. Kukoti kazhinji nyaya dzemari hawadzi
chainzi chipurisa chaicherwa ivhu kuti haufaniri kurima kudarika chipurisa ichi kuenda kurwizi. Chairambidzwa kurima kusvika kurwizi, asi nzvimbo iyo yaikwanisa kushandiswa zvimwe zvisiri kurima. Saka kutaura kuti nzvimbo ndeyemuridzi wemunda. Ndozvatinotaura kuti kugotsi mutemo muno watinoziya kugotsi kwemunhu hakupi weumwe munhu chigadheni, nekuti zvatitaurai madisputes tagara nawo, madisputes aya hakuendi chii, nekuti munhu uyu achada access of anouya here achipinda nemugadheni mako, hazviiti. Saka takatoisa mutemo wekutaura kuti kugotsi kwemunhu hakuiti chii gadheni roumwe munhu, nekuti one zvine hondo mopedzisa makutemana makuuraya. Saka we protect that, kuti takatoisa mutemo wekuti kugotsi kwemunhu tsvaka gadheni kwete pagotsi kweumwe munhu, nekuti munhu wese kuzevha anenge achida access yerwizi. Saka kana wakuuya wakundiita chikirimbani kuseri kwangu, ndinosvikawo kurwizi sei mazvo. So ndo zvakati tichauya toona, nekuti tosava madisputes asingaperi. Saka panoda $50 kuti ndiuye. changu chichemo mumambuyo kuti gore rino ratararama regore rakaita sei uchibatanidza imimi ma25 unobvisa 50 nekuti ndiye complainant akauti abatsirika pamusoro imomo kubhadhara makosa akaita vanhu vakauya haisati yapera kuti uzodzibhadhara ungowani nyaya haisati yapera. Saka ino judgment ya judgment chenda mbuya yari pasi, saka nita kuuya kuti ndipedze. So do you mean asiri chief alright, do you mean kuti machenda mbuya mune mabhuku 54 apana bhuku risina magadhi? Do you mean are you going to change the format? No, that was dispute. Kana wachigana vanokanyarara hapana nyaya. Nyaya inoita chete kana paita chii pasina nyaya, hapana nyaya. Pamwe vanenge vajuvirira. Saka isusu mambo tiri kupa kugadzirisa zvinhu zvine unyararo forever. Zvinoti kuti tigadzirise zvinhu zvinoita kuti mangwani munoramba motozotemana nokuti Tuesday, Wednesday, $25,200. yes. So that mwamabhadhara at least this week ndenda kuya kana weekend makasunongana sabatera babhadhara Wednesday Thursday ndo yamafiri weekend totaura kana mabhara nano ane manhamba enyu anokufonera kuya ndofonera ishe anguo dzangopinda mokuwana vadzangu namabhara tipinde direct. Okay. Right, Nyanya taure nenhau yatiinayo edheni, nhau yemunda. Saka inini I think I need kuti nditombouye tionesane mamiriro akaita magadheni aya nenhau yemuye yekuti hatitarisiri kuti kugotsi kwemunhu kuende umwe munhu kundoita gadheni rake, nekuti zvinopa maproblems nekuti munhu wese anoda rwizuwa.
Saka uyu kana aine munda uchigumira oita magadheni kuseri kwake, then zvine hondo dzisingaperi, nekuti iye uyu achadawo kuti anga achiita access to this water. Saka anodzisvika sei? Haangapfuuri nemumagadheni menyu, munotorwisana. Number 1. Number 2, toona zvakare kuti zviri kutaurwa kuti mune makomba akacherwayo. Ichokwadi here kuti makomba acho aripo, mimengo yacho iripo, yakura sei? Tinozviona izvozvo, toona kuti tingabatsirane sei. Iwewe wati mune 6 madziwa, then uyu ati mune 7. Dziwa rawakwa nezuro rinoonekwa kuti rindera zuro iri. Asi maoriginal akawakwa anoonekwa. Zvese zvitodi tinozviona. Saka tichada kuti ndo yako ndo yarini. Asi pari pakuda mari yepetrol. Handingambotumi machinda neutiro. Vanoti nditosimuke ndega. Right. Wobvisa $50 ndouya. Ndine chichemo chana mama. Takauya kuno kukoti. Dzemai hadzitongekiba, nekuti nhau dzematunhu dzinofana dziperere pana mambo. Nhau dzemaland disputes mumaruzevha dzinofana kuti dziperere kuna mambo. Saka nekuti koti haiyekiba nhau dzematunhu magariro edu kumaruzevha. Vanoti vakatoita dismisa kuti ngaiende kunani kuna mambo kuti idi indoonekwe ikoko nhau dzemagariro edu emaruzevha. Mutemo wemuZimbabwe. Mazita echangamiro. Ndingada kuti ndiunze muono kutaura madisputes tagara nawo madisputes aya kuti apere kugotsi kwemunhu hakuendi chii, nekuti munhu achada access of water anouya here achipinda nemugadheni mako, hazviiti. Saka takatoisa mutemo wekutaura kuti kugotsi kwemunhu hakuendi chii, gadheni romwe munhu. Nekuti 1 zvine hondo, mopedzisa maakutemana maakuuraya. Saka we protect that. Takatoisa mutemo wekuti kugotsi kwemunhu tsvaka gadheni kwete pagotsi reumwe munhu, nekuti munhu wese ari kuruzevha anenge achida access yerwizi. Saka kana wakuuya wakundiita chikirimba kuseri kwangu, ndinosvikawo kurwizi sei mazvo. So ndo zvakati tichauya toona, nekuti ndosava madisputes asingaperi. Saka panoda $50 kuti ndiuye. Ndinobviswa kuti ndiuye. Changu chichemo mambo yoti Dara hongo walipo. Nyaya isati yapera. Saka ino judgment yedzimweni chenda mbuya Yari pasi saka nita tiri kuuya kuti ndipedza. So do you mean Asiri chief wa. alright, do you mean kuti machenda mbuya mune mabhuku 54 hapana bhuku risina magadheni? Do you mean are you going to change the format? Ndo zvacho pane dispute kana uchigarawo kana wakanyarara hapana nyaya. Nyaya inoita chete kambasi paita chii pasina nyaya hapana nyaya. Pamwe kwajuwirirana.
Saka isusu umambo tiri kupa kugadzirisa zvinhu zvine unyararo forever. Zvinoti kuti tigadzirisa zvinhu zvinoita kuti mangwani munoramba muchidima motozotemani nokuti pakauya kuno oro zvachidemo zvekuti anouya achitaura zvaareka. So vobhadhara rini kuti nduwe inokwanisa kutumirwa neingopei. No problem. Alright, inokwanisa kubhadhara things like Tuesday, Wednesday, tokwanisa kubhadhara 25 Okay. Yes. So that mwavabhadhara this week ndenda kuya kana weekend. Munomakasimudzana. Kuteera yacho. Mwabhadhara Wednesday, Thursday ndo yamavhiri weekend. So totaura namagara nano ane manhamba enyu anditi. Anokufonera kuya tofonera ishe nango dzangopinda mopuwa nhamba dzangu namagara ndipinde direct. Okay.